27 March 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu channel yevanhu patinokupai news dzese dzinenge dzichiitika without fear or favor. Nhasi ndine nyaya yandiri kusangana nayo kuZimbabwe kuri kuvhurwa hondo hama dzadiwa, ndo zvandingakwanisa kutanga nazvo. So nyaya iri panapa yakamira kadaizvo. President Emmerson Mnangagwa has fired his bodyguard and nephew Valdano Brown. Allegations suggest that Brown betrayed his uncle's trust by orchestrating the theft of money from a secure safe. Ndo nyaya iri panapa iri kubuda, iri kutenderedzwa, iyo ndatosangana nayo. Vakomana veBustov TV avo ndo vagara vatongogara vaisa nyaya yacho ipapo, saka ndabva ndangoitorera ipapo kuti pamazuva kuti yabva nekupi. Haikunoda kuzondibvunza zvakawanda zvemubedroom maMnangagwa ndinge ndisina chandaichiziva. Vakomana ndo vari kutaura zvenyaya yacho kuti muzukuru aita sei adzingwa, ndo nyaya iripo. Nasekuru vake nenyaya yekuti zvoni anenge akazongotanga kuita sei kungopinda anenge akungorowa mari. Anongozviziva kuti munhu wese muZimbabwe, tinogara tichitaura, I don't know how many times muzimba wese achipinda basa anotobvunza kuti pabasa pacho pamuri kuda kundipinza panoitika madhiri here. Why? Because vanenge vachiziva kuti mupfungwa dzavo mune mwoyo nechipfungwa chekutoti zvikafamba mushe ndinofana kutoba. Ibava ndo zvinenge zvichiitika. Hazvisingori kune nhingi chete, zvinozosiyana nemalevels. Even magarden boy, ukatoona uri garden boy uchitoba maonyeni nemadomasi zvabhosi wako uri kutoba zviri kuenderana nelevel rako. But hazvakusiyana uchishanda kumapresident unonga wakubawo zvinoenderana nelevel rako, zvinokuitawo maminista vanongobawo zvinhu zvenyika zvinoenderanawo nelevel rako. Ndo nyaya iri panapa muri yeZimbabwe. Munoziva kuti inini ndiri munhu wekuti wasted time, ndo pandangoti ga mugara muchiziva zvinhu zviri kuitika in time. Kana uchinge wasvika panapa iri first time yako, chatoo chikumbiro kuti mugare mandifollowa, aiwa subscribe by kana muchida, kana musingado handingazokumanikidzeiwo, but nyaya dzese dzinowanika panapa ndozvo zvandokwanisa kungokuudzai. Namba dzandakusiya pascreen basa radzo ndiri kuti musende maaudios paWhatsApp muchindiudzawo anything that is happening, nemafungiro nemaonero nezvichemo neanything chamuri kuda kuti zvizivikanwe kana kwamuri kuda kuti zviende, munongosenda ipapo muchazonzwa zvakubuda pachannel ineyi. Kule useyako right. Ende ukazvitarisa panyaya iyi iri kuitika muZimwe, panyaya iyoyi, pasituation iri apa paground, tikada futi kunatsa kuzvitarisa, futi takazvitarisa, mwana weZimbabwe nyatsa kutarisa nyaya iyi uri ipapa pasocial media, chingoitarisa zvaingori chete nyaya iyi usati waenda kure. Pari pano pandoda kujekesa. Moziziva here kuti nyoka yemabhunu akataura zvakanaka, akati hatichadi kunzwa zvepati kana zvekutaura zvemutungamiriri umwe chete zvake panyaya idzi, but iye anotaura nezvevachivenga, anotaura nezvevaMnangagwa, anotaura nezvekupati kwavo kuZANU-PF. Muri kuzvinzwa pese mutarise kuti paanotaura anonga achitotaura kutoti problem itoripo, vanhu ava varitoripo pakugadzirisa ZANU-PF yavo yakafa, kuzama kuda kuti vaigadzirise vachishandisa imimi. Zvitarisei zvinhu izvozvo, ende ipapo panoda kunatsa kuonekwa pobva patarisiswa. Because ukapatarisa pananga pachingonzi Mnangagwa asiye ZANU-PF, ZANU-PF yaane vanhu vasiri. ZANU-PF isusu hatisitorina basa nayo vakomana. ZANU vakomana, ZANU vakomanaka. Aina ndionise kuti ZANU inini kuzonaka kunzwe kuchini chinonzi ZANU-PF pakuti Zimbabwe inozonaka here. Haitonaki. Ende ndotoona sekuti chero ani hake akangopinda zita rinotongonzi ZANU ndo rakaipa. Zita rakanzi ZANU rakaipa, rakatobhowa kana vadzimu chacho. Vadzimu haritodi kana nekuvaona. Batoria rinonzi ZANU-PF rakatotadzirana nevadzimu. ZvaMwari hatichatotauri vadzimu chaivo. Mwari hatombo manje Mwari izvozvi nhamo yatiri kuripa ndeye kumhanya 2017. Mozviziva here?
izvozvizvi munomhanya futi pobva panziri mwezi munhu tsve amarambiri ndozvandoda kumutaurira mamhanya masvika uko muchazviona zvandiri kutotaura zvinezvi muchazviona. That's why ka vanhu ava vanofanira kutonga vanhu vari kutotaura zvavanoda ava ngavatotaura kuitira kuti chinhu ichi chichitoitwa ka vanhu vazive kuti kana vati vari kuita chinhu chevanhu vanhu vari kuda zvakati vagare vachizviziva because zvokuzoenda imi muchiti chinhu ichi ndechenyu icho chiri chavo ka munobva mane stress ende munozozviona papaya kuti iye wakomana because ZANU PF ini ndinoiziva manje ZANU PF inenge ichitoda 3 years idzodzo ipapa kusvika 2018 3 years idzodzo inotodzida baba inotoziva kuti rinonga rapinda racho zvandoda kumuudza zvandiri kutomuudza zvine kana vasingatodi izvozvo ngavatobvunza vanhu macho vanhu ngavatovabvunza ipo papa kuti guys muri kuda kuzoitei muri kuda kuzomboitei kana alright ngatiti mabvise chini mabvise Munangagwa muri kuda kuise chini noti zvokungotaurira vanhu kuti uyai mumhanye ngoti munongobvisirwe Munangagwa racho mobva maisirwe Chiwenga saka pana zvamunonga muchiita ndangoni ndingomutaurira chokwadi hatiroimbwa takaviga mupini kana vachiti chinhu ndechevanhu ngavaudze vanhu kuti vanhu munodei kuvabvunza vanhu isusu right isusu manje tobva tachitaura manje zvatinoda manje hamutibvunzi because zvatinoda imimi hazvizvo zvamunoda because munonga imimi muri kuda imimi ende hamuna basa nevanhu ka because dai muine basa nevanhu izvozvizvi makatotibvunza ipo papa Kurian TV panobvunzwa futi kuti muri kuda chii tokuudzai isusu manje nevanhu vacho ka zvavari kuda ka vanotozviziva kuti tikazvitaura ka nemachi yacho pamwe haichaitwi unoziva kuti ndopari kutokanganisa futi vanhu ipapo ngavabude pachena kuti tiri kuda zvipi nazvipi aiwa isusu hatichadi ZANU PF noti Munangagwa ukatonzwa nanyoka yemabhunu zvenyu zvokushora Munangagwa izvi kana matoti ngatiti todika ngatiti taite imwe New Zimbabwe imwe movement noti yeZANU PF yenyanaoni manzwa noti zvenyu zvokuti ngatibvise Munangagwa kubvise Munangagwa kungagadzire nyika bhobha wakabva nyika yakagadzirika imi